Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Kukuchingamidzai kwatiri kuita pano paZim News Beat TV. Zita ndinonzi Elizabeth Nyaguyo. Kukutendai netsigiro yese yamuri kutipa, tikuona muri kusubscribe, muri kulike, muchiramba muchikomenda zvakare. Muzuva ranhasi tambobuda takananga kuMashonaland Central uko kwatati aiwa rega timboshanyirawo hama neshamwari dzinorarama dziri panzvimbo yeBindura Prison. Sekuziva kwenyu tinoenda mazuva nemazuva tichinotaura navo tichinzwa kuti mhosva kana kuti mhaka dzavanenge vakapara kuti vazosvika pakugara pajeri apa dzinenge dzakaparika sei. Muzuva ranhasi tine mufaro mukuru nekuti Zimbabwe Prison and Correctional Service yati aiwa zvakakodzera kuti tive nezuva ratinoti iro Family Week apo hama neshamwari dzinenge dzichiuya dzichitandara kana kuti dzichitaura dzichiva nehurukuro nehama dzinenge dzigere mumajeri. Regai titaure nehama neshamwari pamwe chete nevakomana kana kuti nevasikana nanamai nanababa vanenge vakapinda mumajeri umu tinzwe kuti chii chinenge chakaitika uye nhasi vari kunzwa sei nekushanyirwa kwavanenge vaitwa nehama neshamwari. Kubva ipapaya hatina kumira kubva pano zvekudhirowa zviye either kusanganisa nenyaya yemumhanzi, tikatovandudza, tikatoenderera mberi. Nhasi uno takuita zvekuita zvekuumba zviumbwa zvemaarts izvi izvi. Ndofunga zvimwe zvezvimwe zvinhu ndoizvi nditambidzo icho chibaba moyo iyo nechichi uye nazvo panapa. Takuita zvinhu zvekuumba zvinhu izvi. Maonera ndikazviita, ndikambonyorovesa matishu, right? Zvimwe zvatiri kuumba ndezvino zvizvi. Uyu moyo, uyu mutupo uyu, then iyi inonzi nhuka iyi, zvichienderana nekuti munhu unoyera mutupo upi, tokwanisa kukuumbira mutupo wako, right? Dzoserako mukomana. Zvinhu zvatinoshandisa pakuumba apa, zvinhu zviri funny tete. Tinotora isisu macard box yamuri kuona yaya yatiri kutamba nayo, macard box aya yanenge yakanoraswa, yasina kana basa, yamunoti yasina basa yaya, ndo yatinotora yaya. Then toyaunganidza, tikayaunganidza totora, toyabvarura bvarura, totora sadza iro riye rinenge rasiyiwa riye, chero rinosara makandini kana rinosara pa iro riye, then tosanganisa, totanga kukanya zvinhu zvichimasha. Ndofunga muri kuona like this, zvimwe zvinhu zviri mubhaketi umu izvizvi ndo maextent azonozosvika. Saka pazonozosvika, zvinosvika pakuti ndofunga mukuona so zvakubudza tumunenge tumvere mvere, kuratidza kuti zvinenge zvakunoka starch kekubatana nesadza riri. Then takuchitanga kuumba chinhu chatinoda kuumba isi. Kana uri mutupo, takuumba muumbiro wedu atiri kuita chinhu ichocho, chinobuda nestructure iyoyo. Like apa pano mhofu isati yapera iyi, handiri mukuona? Inotooma yakadaro. Maburitsiro aunenge waita ndo maomero anoita chinhu chipi ichocho. Then tapedza tinozokwesha nenzi sand paper yeye. Takwesha nesand paper ka, chinhu chinova so smooth, chotanga kubudisa shape yachene chaiyo chaiyo. Then tozoshandisa pendi yatinoshandisa kupenda, inonzi oil paint, inenge tikasanganisa nethinners. Thinners inonodzinga, inonouraya kasadza kai katentaisa kai kaya. Kufamba kunoita thinners mwemwe kuna kwasarira macardbox edu anenge akasunga, anenge abatanidzwa nestarch yesadza rere. Chinhu ichocho hachikwanise kana kuti uka achinhuhwe, achimhara kana nenhunzi kana chii. Chinhu chekuti chikasimba zvokuti masimbiro yacho chinotopfuura upenyu hwemunhu chacho kusimba chaiko chaiko. Then unenge wakutodisplaya mumba mako. Kana ukada kugadzira vhasi kana chii, ndofunga muri kuona zvimweni zvirapa izvi. Pane zvinhu zvodaenda kushow, kuagri show kuHarare. Tino kitchen apa, toda kuisa bhohoro, iyi bhedhuru. Then tino zvinhu zvakasiyana, tino mabhani efodya ayo ayo yatiri kunogadzira ayo. Tino zvinhu zvakati wandei wandei. Then tinogadzira futi makoni echess, ndo aya yarapo ayo ayo yatinoita sei, yatinogadzira futi. Tinogadzira shandisa this method iyoyi. Chinhu chekuti nyangwe chikanayiwa achitota, achipinde kana mvura, nyangwe wachinyika mvura, chinoflota, chinoyangira pamusoro. So ndo patava nhasi uno. So tichiri kuendera mberi futi, tiri pana paprison, tiri kugadzira. Mukuona madhiramu yari panapa, yari apa, iyayayo madrum sofa iyaya tinogadzira. Totora futi madhiramu futi yanenge isina basa, futi madhiramu iyaya yamunoti aya asina basa, kana kuti raboka, raita sei, chirasei kuyaya, tinomanhonga iyaya, tomacheka neshape yatiri kuda, kuti toda sofa rakaita sei. Then tikashepa, then takuchiweredhera. Tikaweredhera, takuchosona manhingirini zvimacomfort zvedu izvi, kuratidza kuti sofa redu tarigadzira rinoshape ikaita sei, munhu okwanisa kugara, okwanisa kana kurwadziwa semagariro akaita ana mhamha ava vakatogara ipapo yapo. Saka mune makagara nepamumvuri muchitandara. Utu twamuri kuona utoto tumatebhuru, tumatebhuru twekuti mwe muchikwanisa kuisa chikafu chenyu muchidyira muchiita sei muchidaro. Then kozoti ako ah, kanhu kari apo apo ikaka yako ka table ka side ka sort of ka room divider kekuti munoona kuda kubika machips enyu kana muda ndobikira kwakati kuno function munokwanisa kutora eh, ikaka yako ako kanovharika kudai so oh, enda woita enda wochita shamwari kavhare kudai kanotovharika ikaka yako motoisa mumotikari menyu then mamaita sei mamatoenda kwamunoenda muri kuona mavharikiro yacho yarikuita right so oh, ratova dhiramuka makutoenda chivhura then mukasvika moisa mushini yenyu machips sezvakaita mushini wemachips puraseri apa makutodispira dispira zvinhu zvenyu makutoita sei makutoita ndo ati dzatinadzo pajeri panapa apa ndo kuimprova kwandikaita kubva mutisiye paye Muchiti zvinhu izvi zvikatoiswa mvura hazvi hazvi hazvitsemuke kana kubvaruka bvaruka. Chiri kuita kuti zvisabvaruke chii iyo ari macardbox? Right, chinoita kuti asabvaruke yasiyana nedhaga. Dhaga rino weight handiti? Saka dhaga zvarino weight chinhu chekuti chikanodonha so handiti chinonotsema, but ichinhu ichi chikaoma chinonoreruka reruka. Tora garo retione iro, chinonoreruka zvekutoreruka chaizvo zvekuti chinhu chekuti ende chikaoma chinosimba zvekuti kana ukadzvanya kudai, ndofunga mukuona chinhu ichi chi batai kana mabata akachisi kana kutomborema kana chikatoreruka nemukuriro wachikaita chikatora. Mufunga mukunanzana chakanatsa kuoma kuoma chaiko kuoma kuti nganga chaiko chaiko, hapana zvachinonoita. Chinhu chakafanana nechimuti kana chidanda changoita se changodonza, but unonge wabudisa shape ya yachena yaunoti achijeka negonzo ipapa kana kumana nenhunzi kana nechi ndo maitiro achinenge chikaita. Asi chakaita kuti mufunge zvekusanganisa macardbox nesadza chii? Pazvinhu zvese sadza, why sadza? Pazvinhu zvese izvizvi ndakaona kuti pano pandikambonyika manhingirini, pandikambototesa matishu ndiri kuHarare Central yari mubhaketi, saka pandikazoda kuti ndiyashandise kuti yange yatooma kuti achidombo so bva saka yakadaro so shape yanga yakano pamba kakanogara kagubhu kakasket kedrink. Saka pandikazobvisa soka kakasket kayake kangosara kakangodhinda kuda zvokuti ndikada kuti ndichitsemura kudai soka vachatoramba. Ndikatoti ah, saka izvozvi unokwanisa kutonokwanisa kana kutogadzira tuma, ndikatanga chigadzira tuma tumanhingi todhaisa tokutambisa dhaisa tuyo tuyo ndichigadzira nematishe ayo. Vandinoona kuti ah, ndakuzodhisaindiza ndakutoona ah, saka method unokwanisa kutodhisainda chiro chinhu chakatokura kaichi. Vandakutanga testa chi testa matishu, saka ndikazotora macard box vandida kuyatesta yega yega macard box aya yakaramba because yainosekesa yachinodonha yasingabatani. Vandazoti ako ndikasangana sadza because sadza ukadai so maoko rinoita kakunama nama ukastashe kari nako. Vandatraya method yekusanganisa nechi neuyu ne nesadza nemacard box. Saka katomboti sadza rashaika, chimwe chinogona kushayika chinogona kuwanika chii? Ah, apa pa method inenge iripo isadza rinofanira kutoti riwanike. Kana pasina sadza pane pasina mutambo, pane pasina mutambo. Saka kana mabuda ndo zvamuri kunotarisira kuti ndo zvimwe zvezvinhu zvichanokuraramisai panze izvi? Ya, izvi tiri kutoendera mberi neart idzi, even muzvikoro muzvikorokoro mune muchidikanawo zvemaart art. Ndiri kuendera mberi neizvi, hatisi kusiya, pamwe chete nebandiko redu reremumhanzi futi hatisi kusiya futi. Izvozvi muri uchiri kunyora here masongs ekunotiimbira panze? Tichiri kutonyora izvozvi zvokuti ndine mukomana wandikazobatana naye ari panapa uyu anonzi Banakika Juice, ndiye iyoyo munogona kumbotaura naye. So tikaona kuti pandaiimba munhu aifarira music dzangu achindibheka, saka kundibheka kwaita kwekwega munhu anotone voice voice, ndikaona kuti munhu ano voice rino energy zvokuti tokwanisa kutoita something. Vatagara pasi vatataura vatakutonyora chi mamwe masongs, so ndo wandinaye. So kana pano zvandiri kuita izvi ari kuita achitobato 1 2 1 2 ano zvimwe zvaakutorova papi papapa munhu asingatane kukopa zvake, exactly. Tobvunza kuti makazowanana sei mukoma, mati vanonzi mukomani? Banakika Juice. Ah, mukoma Banakika Juice. Ah, akadii? Tiri kwedu, makadiwo? Tiripo, ndafara mabatana nechikwata chababa Akisha ichi. Ndinoda kuziva inini kuti makatanga kusangana sei kuti muzoziva kuti aiwa, isusu tiri tinogona kutoita chinhu chimwe chete tiri vaviri? Ya, ndingati pakurarama kwatiri kuita tiri panzvimbo yeprison, takangoona kuti sezvinhu, nokuti ini ndinomboita ndichiita zvekwaya, saka ndakangofarirawo music yake, maimbiro aaita, ndichibva ndakwanitanga kungoteedzerawo paanenge achiimba, ndosvikawo kusvikira iye anditi, ah, ukuona kuti inini nemusic yangu but ndoshaya munhu anokwanisa kundibatsira kuti tichiimba tese. Ininiwo semunhu anongofarirawo zvekuimba ndikati, aiwa, hazvina kuipa, ngatiitei. Ndo patakatanga kutongotanga kutoimba tese. Izvi zvekuzovaka izvi manje, izvi zvekugadzira, ndaona mitupo, ndaona dzimba zvakare. Ya, kuvaka uku zvinhu zvekuti panguva yekuti dzimweni dzenguva tichiriyesa, iye anenge achitogadzira, saka ndaizoona kuti, ah, basa racho rinenge riri kumuwandira ari one panguva imwe chete yezvaari kuita. Saka taizongoita pamwe chete, ndingotanga kungomubatsirawo ndichitoita. Iye ndiye akatozonditi, "Ah, iwe uri kutogona ka, zvekuti ngatingorambai tichitoita tese." Ndokuendera mberi kwandazongoramba ndichitoita. Ndichida kungonzwa hangu muchidimbu, imimi mhosva yakakupinzai muno mundei? Mhosva yakandipinza munomu iattempted murder. Ndakarwisana nevamwe vangu kumamines nekuti ndoita zvekuchera, saka pakutadza kunzwisisana panhau dzemari, yanga iri ndandakaroora ikoko, asi pakushanda tese kwataiita takatadza kuzonzwisisana panhau dzemari, kuti ivo vakazenge vakuda ukuru kushandisa kuti inini ndiri mukuwasha pakushandidzana kwatei ndichiita. Nzvimbo iyi ndeipi? Kushamba, paLakes Mine. Saka vanhu ava tongoti kwamakaroorera kwacho ndo vaida kukushandisai kuti uri mukwasha, chichichi. Chakazoitika kuti muzosvika pakuti takumhangarirana chii? Ya, ivo pakutadza kunzwisana kwatakaita, zvavaitarisira ivo kuti ndo zvavaida kuita inini, ivo vakazozvikundika. Mwariwo ndiye akazongondibatsirawo ipapo, zvekuti kana ina nhasi ndakatadza kutozonzwisa kuti koipo painini sei ndiri ndini, handini ndindaifanira kutozonzi ndini ndamhangarere nekuwanda kwavanga vakaita. Saka ivo pakuzoenda kuzvipatara vakazongopanana decision yekuti, ah, isusu sezvo iye aramba zvatandichida ka, plus isu ndisu tazokuvara, saka kuti vakwanise kupa kurapwa zvinhu zvakuda kutanga maenda kupolisi kuti mukwanise kurapwa. Saka pakunyoreswa mazita nepakunziwo kuti ivo vanenge vasingadi kukundikanawo kunzi, ah, vakadhifita kwese, ngatimusungisei. Ndokusungwa kwandakabva ndaita. Tozoti pakurwisana kwevanhu kumamines panoshandiswa tingati zvombo zvakasiyana siyana. Pamairwisana apa makashandisa chiko chakazoita kuti muzosvika pakunzi aiwa, isusu vanhu ava kutozoenda kuzvipatara kunodai dai? Ya, ivo, inini nanga ndine banga, ivo vanga vane marenji. Marenji ndoapa? Simbi, migwara inoshandiswa mumamines pakuchera, so ndo yavaida kushandisa iyo. Ndo imwe nevanga iri rapa pakati pemusoro apa. Saka ini pandakatozoona kutoti, ah, zvinhu zviri panapa izvi ndezvekutoti ndikatadza kutodai so ndogona kutourayiwa, because vanga vatondipromisa kuti iwo toda kutokuuraya. But yakanga ingori nyaya yemari here, kana kuti kumashure uku makanga mune dzimwe nyayo dzamaimbonetsana sevakwasha nanatezvara? Ya, mukurarama nyaya hadzishaike pakurarama kwatinchiita. No, ndo zvinhu zvakambopa kuti tisiye kushanda tese. Saka panoita mumwe mugodhi wandakazofonerwa nevamwe vakomana kuti uya tishande tese. Ivo vaida kutora mugodhi iwowo. Saka vakomana ava mukushanda, pandakatosvikawo ini nanhauziva kuti mugodhi ndiwo varida kutorawo ivo, avo varida kutorera mugodhi bva vatoda kushanda neni. Saka vakazosvika pamaini vachisvika ini ndina ndapo ndakuona nezvepasi pemugodhi papo kuti maini iendere mberi ichishandwa. Saka zvakabva zvazovarwadza futi kuti iwewe waakushanda sei nevakomana ava, waifanira kunge uchishanda nesu mugodhi uyu. Iwewe wa isu tisi takafona kuti uye tishande tese, iwe wakushanda nevanhu ava sei? Ndikati inini asingazive kuti mugodhi uyu ndowamuri kuda kutora, plus inini kuti ndikwanise kushanda nawo, ah, zvanga zvisiri kundijekera through mukurarama kwatanga taita kubva mumashure kuti tizosiya kushanda tese. Pamakazonotongerwa makatongerwa toti makore akawanda sei kuti mugare muno mujeri? Ya, ndakatongwa 5 years 60 months, ndobva ndabvisirwa gore 12 months. Saka ndandambogara gore futi ndiri paremand, ndichibva ndazonzi wane nguva yakareba sei uri mujeri? Ndikati, "Ah, ndine 12 months." Zvikanzi plus 12 months futi, ndobva ndasara ne3 years. Saka pajeri panapa paunozouya kunoku, ana sekuru vanobvisa remission yavo, vanorova one third pamugowa unenge unawo, unenge wabva nawo kukoti. Ndakabva ndasara ne24 months. Iko zvino mapa chidanho chekuti zvichida maakutarisana nekuona kuita sei nekudobuda. Ndezvipiwo zvamuri kuona zvekuti zvamadzidziswa pajeri panapa zvamuri kuona kuti aiwa, izvizvi sevakomana tadzidzisana izvi, asi pane zvimwewo zvamunodzidziswa nejeri, mabasa emaoko zvichandokubatsiraiwo kunze, ndezvipi? Ya, ipapo ini ndadzidza kuti enka inoda kugona kuimaneja, kungoti paunoona kuti zvinhu izvi pazvinoda kutange zvinoda kunokusvitsa pakadai, ukakwanisa kukasika kungosuduruka, unokwanisa zvinofamba zvakanaka muupenyu. Mabasa emaoko amadzidza imimi achanokubatsirai kunze uko ndeapi? Ya. Fanika ipapa pandatoona kuti since panze neuyu mukomana uyu wandazosangana naye munomu iye wandiwo zvekuchera futi panze saka tane zvimwe zvinhu zvekuti tokwanisa kuti isusu kana e, tisiri kuenda kumamines togona kukwanisa kuitawo zvekuumba tiitawo zvemumhanzi sezvo imi mune muchitouyawo kudai so tinenge takukasika kuzozikanwawo kuti ah, vakomana ava vanga vari mutorongo kwenguva yakareba so saka vane zvimwe zvinhu zvavanokwanisa kuita e, imwe mukana yandatoona kuti ndatokwanisa kuzotoiwana mukubva mukusungwa kwandaita e. Timamwe mashoko atinonzwa vanhu vachitaura kuti a ah, kujeri kunozoitwa zvakadai, kujeri hakuwanike chikafu. Imi muchipinda mujeri munomu zviriko here zvinhu zvakadaro? Ah, situation iyo handisati ndaiona zvakafanana nepamba eh, hatingatori kuti pamba chikafu hachiwaniki asi kuti chinogona kupera chononoka kuwanika kuti nguva yekutarisira kuda kudya iyoyo eh, dzimweni dzenguva kana mukadzi anenge aenda kuchigayo haungati pamba chikafu hapana because chine chatoenda unotorwa kuti chiuye muzodya eh. Saka mashoko amungade kuudzawo vanhu vari kunze uko zvichida e, kunyanya vekumakomba e, toziva kuti mhirishonga ndo kwayakanyanyira ikoko zvamungade kuvaudzawo takatarisana nekuti imi mazosvika futi kuwanikwa muchipinda mujeri munomu nemhosva yekuti imi makatorwisirwawo chi mari yenyu mashoko amungade kuvaudzawo vanhu takatarisana nemhirishonga kumakomba ndekuti kudii ya ndingangoti kune vamwe wangu vari panze vari kushanda e, mukushanda umu ngatishandidzane zvakanaka ngatisanyanye kuti pamari yatinenge tawana Usanyanye kuona songe pakushandwa kwaitwa ndiwo une kodzero dzekuwana mari yakawanda pane vamwe vako. Zvinhu zvekuti zvinokwanisa kutsamwisa mumwe wako usina tarisiro nazvo. Eh. Ndanzwa kuti mune song yamuri kutsikisa mese kana kuti yamakatsikisa. Mungangonditi de here muchibhekana sekutaura kwamaita because inini zvekuudzwa zvekuti tiri kubhekana ndisinganzwi zvinhu zvacho ka zvinogona kundinetsa. Saka ndiziva kuti makasununguka here kunditi de kasong kacho ikaka. Alright. Ya, gati rigati kubatirei. Murudo munoedza kudanana asi pane dambudziko remwana muri kutoedza kudanana asi pane dambudziko remwana muri kutoedza kudanana asi pane dambudziko remwana mukoma kana muchinge mada nzara kamwe wakamuda chibva wada mwana wake Kwese kwaunoenda iwe enda naye, ndizvo zvega zvichaita munzwanani. Sisi kana muchinge mada ane mwana, mukamuda chibva mada mwana wake. Kwese kwaunoenda iwe enda naye, ndizvo zvega zvichaita munzwanane. Muri kutoedza kudanana, asi pane dambudziko remwana. Muri kutoedza kudanana, asi pane dambudziko remwana. Ndine mwana wani chete wandinaye nokutenda mwana wangu andidi naye mai vake vakaramba mushakare pane skiri rakaita tirambani asingade mwana wangu wandinaye zviri nani musha wacho uparare muri kutoedza kudanana asi pane dambudziko remwana muri kutoedza kudanana asi pane dambudziko remwana ukati zvemwana aiwa kana kubva pakutanga dai wakaramba ndinoda ukwane wawana mukana zvandareva wanzwa here baba ukati zvemwana aiwa kana kubva pakutanga dai wakaramba ndinoda ukwane wawana mukana zvandareva manzwa here sisi muri kutoedza kudanana asi pano dambudziko remwana muri kutoedza kudanana asi pano dambudziko remwana muri kutoedza kudanana asi pano dambudziko remwana baba kisha ah, ndikunzwa kunge mavoisi acho ari kuda kuenda kuna japreza kunge baba harare amen ngavazvinzwire eh, nyaya yekuti musambo ndofarira musambo ndikangokura chingofarira musambo music dzavo saka otherwise pamwe hameno ukazoerera pamwe rurimi here kana kuti pamwe voice kana uchisezo musambo wandinono watiri kunoimba ijazz afro jazz musambo wanoita se wanonorova weve ndo musambo watiri kunofamba nawo iwowo iwo ini ndakutomirira masong enyu pamunongonobuda mese ndakatongota se ndakanomamirira maita basa baba kisha na mukoma tinotenda tino eh, na eh, ah, mazita acho pana eh, ah, baba anoona chinonakidza tete mm. inini eh, ini ndino mwana wangu vanonzi nokutenda wokutanga eh, because ndinotiwo akadzi zviya ndikambokuudzai sekiri saka chiri kunakidza futika iyeyu futi uyu anonzi baba anokutenda futi ano mwana wake futi anonzi nokutenda futi apa vati anobatana munobva taita chinhu one haa ndopa kunyanya kunakidza saka uyu paanenge achiti baba anokutenda manjeka saka enda akuti baba akisha but zita rewe kumumhanzi ndoshandisa rekuti chamangwiza ndo randiri kunoshandisa mm. mm. Mwari abva akusanganisai muno ana baba anokutenda. Aiwa maita basa tinotenda. Tinovimba kuti pamunobuda ka ndofunga tichatotengawo mitupo iyi ah, but wangu handisi kuona hangu zvaiko zvino but Wenyu manje pamuri kudzoka munodzoka zvaringana pari mukasadzokawo haa menowo zvenyu. Togara tiri kunoku kaisi Handiti. baba Kishi. Aiwa, Maita tofara basa. tete, Tofara tete. Handiti ka. Yes. Saka masungwa e, maienda kukoti makanotongwa makapiwa nguva yakareba sei mukati? Ndakapiwa 60 month 5 years ndo dzatakapiwa then court ikabvisa 12 month but so ane 48 months 4 years ndobva tazouya kuno kujeri bva ratibvisirawo 16 months saka tikazosarirwa ne28 months pa 28 months vamhan'ari vaiti pambano mari yeresi yanga iripo yainzi 500 dollars saka tikabva tazoti to save because tatisina kana buza tatisina kana mari yacho yatanga tinayo saka tikabva tazowedzerwa 4 months bva dzaita 32 months ndo makore atiri kuita se yandiri kupika so tikatongwa musi wa 10 August 2022 ADR yangu ndikubuda musi wa 9 May 2025 ndo pandiri kubuda. Muchinditsanangurira mukoma Arnold, e, zvii zvakatora nzvimbo? Ndanzwa kuti makatongwa nemhosva yerobhari inova iri imwe yemhosva hombe. E, zvakafamba sei kuti muzosungwa? Mafambiro azvikaita kuti tizosungwa mhosva yemaparikiro yakaita ndeyekuti inini ndakanga ndiri munhu anoita ndiri munhu anoita zvekupailota zvekutakura vanhu zvezvo mushikashika zvezvo saka kupinda kwandikaita mhosva idzi pana hama dzangu kwandikaroora inini ana sekuru womukadzi wangu inini vanoita zvekuchera goridhe zvezvo izvi saka vaigona kufona vari kuna jumbo kuti uya titakure nematombo edu saka ndoti mine nditenge ndati ndapedza basa dzimwe nguva porisi tange yaenda nebozi matombo neporisi yanenge yatori mahwani saka mukuvatakura ndikaita mwemwega pavaipota vachinoshandira kure mhuri yavo pamba vakazosara vakunobudawo chi mumba vakuita sei vakuita saka ivo vakabva vakasika kuita sei kuzviona vangotama vangotora vana vavo vese bva ndavatakura vachibva vauya kwachakonda vasiya mhuri yavo iri kunonzi kumandimo uko vasiya mhuri yavo vasiya mukadzi wavo asina kana vana asina kana chii ndobva vazoti nditakure manheru bva ndavatakura manheru bva ndavati vati daenda daenda kumba ndopedza kutakura zvinhu zvangu saka unotisiya kupi unotisiya ikoko then tozo ozotitora mangwana tinokufonera ndati alright ndobva ndadhiraivha mota ndikaenda ndikanovasiya kupi ndikanovasiya ikoko but vakazondifonera kuma 4 4 kunze kwakunochena but handauziva kuti vakaenda kunoita zvekunorwisa munhu uye because ino havana kundibudira pachena because muarea medu ndokuna kukawana munda momuzi wangu amai wangu inini kuminda murefu kuma A2 so saka tiri vavakidzani kupi ikoko saka vanhu vandibudira pachena ndo zvavari kuita zvari kuenda kuita ende ivo pavakasvika vachinorwisa vanhu havana kuzvi kutaura kuti tisu anani vakangosvika vachingoita vachingorova vanhu mudhinya kunge vambavha kunge chii but vachingorova vanhu siya wakuwadza chi wakuwadza vanhu then tabva chavairoyera vanhu ndikudzorerei kumashure yanga iri nyaya yekuti chi murume uyu akanga achidana nemukadzi wavo anga aidana nemukadzi wavo ndiye akaita kuti musha wavo uite sei uparadzane saka murume akangotora vana vake chinyararire abva aendesa kumusha kunani kuna amai vake aendesa kumusha kuna amai vake ndopandikazoendomusiya kupi ndopandikazoenda kumusiya kundobva vanonorwisa chi vanhu saka ndikazoita kunzwa naamai vangu ndikanzi ah muri kuita sei muri kutsvagwa muri kunzi mukauya mukauya kunoku mukauya kunorwisa ndikati ah ndikangouya unosiya ana sekuru kupi ana sekuru vakati uya undisiye kuchichi pa pepe apa ah ndiri busy nebasa rangu saka ivo vakabva vanoti ivo vakabva vaenda kubva vanotakura matombo yavo neimwe mota yavakatakura nayo saka vamushamba bva vanditi shamwari uri kupi isisu da kuti utitakure kuti tiende tosiya kuchi kumaraini because mari hatisina mari yekuti tisvitse uku saka yotozokupa tagaisa matombo yani yedu mari yako ndikati alright saka bva ndanovatakura ndanovatakura ndichinosvika kuvillage kwavo kwachichera kwekwe vanhu vaive vainge vatorera matombo uku havana kuchera vakaita zvekutorera vanhu matombo zvezvezvo vanhu vainge vatorera matombo vaive vakabva vanoteera saka pavakanoteera ka ini ndakatosiya matombo padheni apa nana sekuru bva tadzoka nawo machakonda vakati ngatidzoke timbonomwa chi timbonomwa mabhiyazi doro saka vakabva vapesana vanhu vaya vaya manje vanhu vaibva vasvika pamba vangosvika vachingorova chero vanhu vese vanga vari pamba papi vanga vari pamba ipapo saka vanhu vanga vari kumba iko ndipo vakazofona zvikanzi ah kunoku kwaitika chi kunoku kwaitika zvakati zvakati kuno vanhu vasvika vachitirwisa kunoku chi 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 saka sekuru ndipo vakati ah no handei kupi handei kupi handei ikoko uko vati vakomana pinda chi mumotikari ndikati ah but kure ini handisi kusvika nechi nemota pamba because mota yangu inogona kutemwa temwa chichi nematombo vanhu panenge vakuita sei panenge vakuita hondo ndofunga ndikati Saka imimi maitozviziva kuti sekuru ndevehondo? Kuti sekuru ndevehondo pakunochera chera zvavo zvavanoita handaizviziva. Ko aya matombo amuri kutaura kuti vakanga vamatora zvechiginya-ginya, makange muchizviziva here kuti ndiwo matorero avanga vaita? Ndakazotozviziva through nekuzosungwa kwatikaitwa nevanhu vakazoteera kupi, nevanhu vakazoteera uko vaye vaya. Ndo maziviro atikazoita kuti hoo saka matombo aya vaita ekuita sei, vaita ekuita kutorera chi, yekuita kutorera vanhu. Ndomabudiro azvikazoita. Saka tanosvika ikokoko, tikasvika vanhu vaibva tapesana, vabva taita sei, bva tavashaya. Ndobva vati ivo right, munhu anofitira vaita zvinhu izvozvo izvi, anofitira nana mukoma vapi, aona tsano. Ndobva vaenda kumba kwani, kwamukoma wacho. Ndobva vanovarova, vakasvika zvekuita door, because patikazoenda kumaindication, door ranga rakanotyorwa. Door saka vanoita sei vanovarova vanovarova vobva vabva ikoko vobva vaenda kwatsano wacho vobva vanovarova saka tsano wacho wakachekwa paruoko panapapa nebanga panapapa vobva varova vachinzi ndimi matitengesa muuye kutirwisisa panapa moti uye kuti isisu ndimi munotodirecta vanhu kuti huyai vanhu vaya vari papi vari panapa tichivhima muvhimiro wedu watee taita kupi watee taita saka ava natsano aka vanhu vakatoziva kuti taiwa ihama dzedu dzatese dzatirova saka vakazoenda kunoripota kupolisi vachiti isu tarohwa tabirwa chi mari Mazviona? Saka ini ndakutsvagwa shuwa ini ndakabatwa nepolice ndikanzi iwewe munin'ina wangu ndiye akatanga kubatwa anzi Knowledge ari panapa ndinaye futi. Ndobva ndiye akatanga kubatwa ndiye anga nemota yangu bva anzi iwewe eh, mukoma wako ari kupi? Um, ndobva atese ndobva ati mirai timufonere ndobva akutora kufona but foni yangu inga isingabatiki. Abva ataura abva enda kumasales zvikanzi musi wakati mukaenda kuma mukaenda kuchi mukaenda kunonzi kumandimu eh, abva ano abva anobvuma because munin'ina wangu patikaenda kumandimu tichinoperekedza sekuru anga aripo but patikazoenda uku anga asiko patikazoenda kwana kwana sekuru uku ndikaenda ndega saka ndobva munin'ina wangu abatwa ane mased mota yangu bva yatouya kucid uku eh, inini bva ndasara chi bva ndazonzwa kunzi mota yaita mota yabatwa munin'ina wako aita atakura saka inini ndada kuconfirma kuti ah ndinzwise kuti ko abatwa pamhosva yei panyaya yei inini ndongotaura chi Ndikutaura ka chokwadi changu zvakaitika ini handina chandikaita chandikaita ndofunga ndakatoenda ndega kunenge rini kupolice ndichitosvika pacamp paya paya zvikanzi ah iwe hausi kuita sei hausi kubatika ko waitizei ndikati aiwa handisi kumboita sei handisi kumbotiza ini ndakaunzisa kuti munini wangu akaita akasungwa zvikanzi ah mira ipapo eh vandapinda mucharge office ndagara CID ndona vatosvika eh ana sekuru vangu vanga vatobatwa mene kwakatobatirwawo Vatosvika vari sekuru vangu natsano vangu vatorimo mukati umu eh, nemunin'ina wangu vari mukati eh, ari mumota bva ndatosvika ndatonzi chene pa paya paya ndopatikazouyiswa kuno kubhindura kuno abva takurohwa saka inini ndikanotaura chokwadi changu ndati aiwa inini pabasa rinoita ava nerandinoita zvakasiyana but isu tikabatanidzwa nekuroorerana neukama pura futi chimwe chatisanganisa apa kapa inyaya yemari vanhu vanoita zvekuita zvekuchera but inini pandinotakura zvinhu matombo yavanochera vanobva vandiverengerawo chi mari ndichiisa mari chi ndichiisa mari mumba so vanhu ava ndakavatakura ndikaenda navo ndikavasiya pakati pakati chero uku ndini ndikaita se ndikavatakura ndikanosiya mota pakati vakaenda vakaita zvavanoita inini vakandipa chi vakandipa mari yangu ndomukwanira wandikazoita mumhosva uyu iwowo. Saka nguva yese iyi maizviziva here because matsananguriro amuri kuita ndichitarisa inini eh, Ndiri kuona kunge vakanga vakakuitai wandingati get away driver. Maizviziva here ndozvamuri kuitiswa pavari kuti uyai mutitore hande kwakati tisiyei panapa tiozouya wotitora maizviziva here ndozviri kuitika panguva eh, yacho? Inini ndoziva kuti ana sekuru vangu handiti ndo hunhu hwavo mufambiro wavo kuti kana pavanoenda unochera paya paya zvekuti kana panonzi ah apa pari kubuda mari chichi paya paya ivo vanosvika vanototi kutochera ipapo zvekuti vanhu vevari ipapo vanozotozvininipisa vanototi ah tikaregedza kudai so hapazoshandika panapa but so pavanoita zvinhu zvavo sezvikaita pandomboenda kwatakura mati vanongoti huya nemota huya ndodriver mota nditi sara wakamira panapa ngoshomashodzoka uisa chi matombo mumotikari sezvo ndisingazive mashandiro yavaita se yavaizoita because zvechikorokoza ini handizvizive saka inyaya yekuti tikaroorerana private inyaya yekuti vaindipawo chi vaindipa mari saka ndoti ndaitoziva kuti ana sekuru ndofambira kuita but pakunopara mhosva uku handazoni ndo mapariro akundoita mhosva eh. Ndanzwa futi pane zvinhu two zvabatana panyaya iyi. Pabuda nyaya yemakorokoza, mataura futi nyaya yemapanga. Tingavati ndiwo vaya vanonzi mashurugwi? Ah, e, ipapo handiti ndinogona kusanyatsa kupanzwisisa kuti tingava ndo vanonzi mashurugwi because kuarea shamva e, kwamboita operation chidzingwa chinonzi vanonzi mashurugwi chichivadzingwe chichi but vana sekuru vangu vanenge vatorimo mumayouth imomo vachitoti vachitonodzinga chi vanhu vaive vanoita ma vanonzi mashurugu mashurugu vaive vanongoningirina vanhu nemabhemba vachiita sei vachiita sei but ivo pavanoenda kunochera handiti pavanoenda kunochera e, matombo yavo vanotoenda vakatogadzira vanotoenda nemaweapons vachiti tinozogona kuzoatakwa. Exactly. Kureva kuti vaitofambawo neavo mabhemba. Ichokwadi. Saka mashurugwi. Ya, zvino zvinopada rakuti ndinatse kuvati ndopawo, handigone kuvareverera kana kuvabvisa because handizive zvavari, but ndo muziro wandinovaita upi iwowo. Hepano mabatwa nevakomana veCID. Imimi sekutaura kwamuri kuita kuti maingova driver chete, ana sekuru ava, ana tsano ava, vakakuchenura here kuti aiwa, uyu mukomana uyu aingova driver, taingomufonerawo pano neapo kuti uya utibvise apa, tiise apa, asi para kwese kwatakaita mhosva haana chaanoziva? Ha, kundichenura kwakaita hapana, nekuti munhu aitaura zvaakaita anga aripo. Wanga uripo here? Ukaita chii chako chawakaita? Ndikadai, ndikadai, the same patikaenda mumaindication, indikana ndikanomira pakamira chi pakamira motikari, ndikati ndopa ndikaperera kuita se ndopa ndoperera kuziva panapa. Then wasvika pamba, handitika kuno akanorova chi door, vachitopinda akanzi ita zvaita se zvawaita. Munhu aita zvaita se zvaita. Akarova ne Hanzi, "Ah, pakabatwa chiko handichatombo," because ipapo maweapons yanga vanga vasina panguva iyoyo. Maweapons vanga vasina, but vaingoita zvongoekita zvezvezvi, maitiro avakaita se maitiro avakaita, vachibva vatanga kuita. Saka munhu aiekita pake paakaita se paakanoita. Saka inini ndikandonzi wo, saka iwewe ukatombovatakura ukavaendesa uku, saka iwewe utori mugariro wenyu, saka iwewe ndiwototransporta wavo iwewe. Saka iwewe vanhu unovaziva here? Pekutanga pandikabvunza ndikati, "Ah, chokwadi vanhu vandovaziva, anonzi ani uyu? Anonzi Blessing Choganda, ko uyu anonzi Nyasha Shungu." Saka ndobva saka munotoziva se munotozivana. Ndopandanga ndoda kuuya ipapo, kuti imimi muri kuziva mafambiro ari kuita nasekuru, kuti ana sekuru ndevehondo, pavasvika mabororo vanorwisa vanhu, vanoita sei? Chii chaita kuti musatye kufamba nawo, nekuti mukana wekuti munge muri mumhosva waiva uripo muhombe nenyaya yekuburikidza kufamba nawo? Right, ndingatoti zvinoita ana zvaita ana sekuru vangu, handiti ndezvekuda izvo. Inini dzimwe pfungwa, mupfungwa mangu inini ndinoto ndandori nepfungwa yekutotya kuti a ndikaramba havazogona kundiitira zvavanogona kuzondiitira ine rweseri, ndoatakwa, ndodii ndodii. Chimwe chinhu chaita kuti ndirerukirwe navo inyaya yekuti ndana sekuru womukadzi wangu, ndokwandikaita ndokwandikaroora, but ini ndino basa rangu randiri randinochiita. Ende ivo pavanondi haya, handiti havaiti nenyaya yekuti ukaroora muzukuru wedu kana kuti uri mukwasha, saka iwewe hapana chatinokupa. Vaitondipa mari, vaitoti aiwa, izvi ndezvechi ndezvebasa, mari yako iyi ndonovasvitsa kana pari pachiguruguru, wosara wagaisa, ndoita se ndoenda, wondisira fiyo yangu, wondipa chi mari yangu. Ndo kuwirana kwataiita se kwataiita. Saka masungwa iko zvino, ukama hwenyu navo, nekuti ndanzwa muchiti vamwe vacho vatorimo, varimo mukati, wakamira sei panguva ino? Ukama hwedu pari zvino ndepekuti inini ndagara ndino basa rangu randoenda panapa, so pana tsano wangu nemunin'ina wangu wandikasiyira inini ari munomu. Ivo sekuru ava vari kuHarare kuChikurubi Farm. Saka ndo mamiriro atikaita panapa, but inini ndichinonobuda munomu, ha, indagara ndongoita zvekupailota, vanhu vanongoziziva. So ndakunatsa kutoona kuti inini nekugara kwandaita nemashungurudzo andaitwa nejeri, kuti ndapikira mhosva inini yandisina kuita se yandisina kupara, ndabatiswa chi ndabatiswa moto. Saka ndatoona chidzidzo chekuti inini nyangwe even mangwana pakasanganidza zvinhu zvakadai so, handiti ndakutanga ndatoongorora kuti hapana here zvazvinogona kuzondiafecta kumberi kana kuti pinza mhosva kumberi. Ndo maitiro yarike ya mamiriro azvikaita. But kuwirana totowirana, tichitotaudzana chero vakaigirwa zvinhu totodya tese, vachitoita sei, tichitongogarisana tiri mumachi tiri mumajeri. Tiri ipapo, ndanzwa muchiti vakavigirwa zvinhu. Ko imimi hama dzinombouya here kuzokuonai? Ichokwadi, hama dzinouya. Amai vangu vanouya nevanin'ina vangu vandikanosiyira inini vanouya, ndo vanouya kunoka. Mai vangu nevanin'ina vangu chete ndo vanouya, nemukadzi. Vakadzi ndo two, wana wacho wana wacho ano time asingati asingauyi. Mumwe wacho ndiye aitomboyauya kuHarare uko pana ndiri kuHarare, because ndakazouya kunoku musi wa9 May kunoku ndichibva kuHarare Central. Kune vazhinji vari kunze uko vanorarama vachifunga kuti vari pamusoro pemutemo, vanofamba vachirwisa vanhu vachiita sei. Ndeapi mashoko amungada kuvapa, since iko zvino zvakupinzai mukati memhosva, maakurarama muri muusungwa? Mm, ini ndovakurudzira kuti inini kana munhu uchinge uchifamba nemufambiro wakaipa wokunze kwemutemo ka e, uchinge uno future neupenyu hwako kuti uri baba vanoda kuriritira mhuri dzako wada kuita sei ingoita zvinhu zviri pasi pemutemo kuti ugone kurarama zvakanaka. So ndopa muenzaniso neinini e, kubva last year ndatongwa 2022 kusvika pari zvino e, ndasiyiwa nezvinhu zvakawandisa zvandisiya inini pandaifanira kunge ndichinzi baba dai vaita zvakati kana kuti adzimai vangu vachiti dai murume wangu anga ari pano adai kana kuti kamwana kangu chaiko kakaona kange kamwana kakabata majigisi kakati kakanzi nekange kacho ah ndatengerwa nadhedhi wangu kamwana kangu ini kandoshungurudzika kutoti ah dai dhedhi wangu wangu aripo dai wanditengera but hawapo. Saka zvinhu zvekuti zvinotondishungurudza ndiri mupi ndiri muno mene zvinodzosera kumashure nguva inenge ichiita se ichifamba unenge uchitokura unosira chi mhuri nhamo. Saka ndoti inini pano vanoita mabasa asiririyo kana vanoda kufurirwa e, aa ngavagare vasiyana nazvo ngavagare vaita zvinhu zviri straight kuti zvinhu zvavo upenyu hwavo huenderere mberi zvakanaka. E, jeri ratiri kuona mazuva ano ratisiyanei nejeri raivako kare. E, ndeapi mabasa amadzidza kuburikidza nekunge mapinda muusungwa? So inini ndichitaura kuside kwangu inini eh, ndofunga eh, ndapinda mujeri munomu handiti eh, zvinhu zvandadzidza inini kubva ndichipinda eh, ndingatora zvandakadzidza kuside kwangu inini. So ini ndoita zveart, zvekunodrowa zvezvezvi, but handizivi kuti zvakangouyawo sei because zvakangotanga from nowhere ndiri mukati mupi ndiri mukati munomu. Saka ndiri munhu wekuti chero everyday panee ndiri zvekuti vanhu vanenge vachingonditi penzura penzura, vanhu rototenge ndo zita rangu ripi iroro. Ndoga ndikatobata mapenzo maclayon ndichidrowa, ndogona kutodrowa munhu ari zvaari, munhu akamira apa ndotomudrowa kutenge atorwa kana foto ndamudrowa. Ndodrowa maplan edzimba eh, ndodrowa mutupo yevanhu, masand writing, kunyora chii chii chii. Zvese izvozvo ndakazvidzidzira ndega ndiri one, hapana kana akandidzidzisa, ndisikaziva kuti zvikauya sei. So e, ndinoita futi zvekuimba. Zvikangotanga kuita zvekurota, ndakarota ndichiimba e, music yandaichiimba, but musambo ndoimba, ndoimba jazz, afro. Panze handaitomboimba nandiri mupilot, ndoita zvekupilot, but so zvinhu zvekuti mwoyo wangu neshungu dzangu ndikati pamwe kuti ah, asi kuti ndiMwari akaita kuti ndiuye muno ndizotanga izvi here kana kuti chii, ha handizive. But pfungwa yekuti Mwari inozobuda pakuti ndechirwadziwa manje kuti inini chandiri kupikira chii chandisina kuita se pasina chinhu chandikaita se chandikabata. Saka ndo zvinhu zvandinoconsider kunyanya kuside kwangu ini kuti ndikanobuda inini eh, ndakatadza kuita zvekuimba handiti ndichagona kuita inini zvekudrowa maplani edzimba, ndichagona kuita zveart izvozvi izvi, ndoenda kana kunana art gallery kupi uku ndichinoita izvozvo. Saka pazvinhu 3 izvozvi izvi handishaya chandinomira nacho chinokwanisa kundiita se chinokwanisa kundichengeta chandiri ndabuda nacho muno chandadzidzawo munomu. Exactly. Ndaona nhasi makabata gitare, munoimba musambo wechi? Ndoimba jazz, afro. Saka munokwanisa here kumbotiti dei e, kamwe kenziyo kamunonzwa kuti muri kusundwa kuti haa rega ndimbonzwisa nyika yeZimbabwe e, kambo? Ya, ndinokwanisa, but pagitari manje ndino yandinonyanya kurova ningiri bhesi, ndo randinonyanya kurova. Exactly. Oh. Alright, alright. Ndinotanga nditi makore zana achauya wokutambudzika kuchavepo, makore zana achauya wokutambudzika kuchavepo. Ndomira naniko Mwari wangu, andomira naniko Baba, andomira naniko Mwari wangu, andomira naniko Baba? Zvichapera, tsvaka nzira yeupenyu hwako kuti Jesu ndiyo dombo rekukwira kudenga. Zvemajeri Zvichapera, tsvaka nzira yeupenyu hwako kuti Jesu ndiyo dombo rekukwira kudenga. 55 idza dzaIsaya, verengai Bhaibheri racho. Unodaidzwa. Unodaidzwa naShe. Usatora. Usatora ruponeso. 55 idza dzaIsaya, verengai. mukati 18 zvivi zvenyu zvikatsvuka sei mukauya nazvo zvichachena zvichachena sechando Isaya 1 mukati 18 zvivi zvenyu zvikatsvuka sei mukauya nazvo zvichachena zvichachena sechando upenyu hwanga hwandinetsa ndanga ndafunga kuzvisungirira aiwa tenzi mandisunungura handichadzokeri shure upenyu hwanga hwandinetsa ndanga ndafunga kuzvisungirira aiwa tenzi mandisunungura handichadzokeri shure ndamuwana Jesu ndamuwana namazuva ekupedzisira ndichagara naye Tamara Tamara nekusingaperi ndamuwana Jesu ndamuwana namazuva ekupedzisira ndichagara naye Tamara Tamara nekusingaperi zvepasi rino izvi zvichapera tsvaka nzira yeupenyu hwako kuti Jesu nzira doko yekuenda yekuenda kudenga hamba murayiro waMwari ndiwo unokuchengetedzai pamunenge muri pose ndiwo mutupo wenyu hamuna eresi vemadzinza vasina upenyu munashe chinoereswa ngachive chinhu chinokosha hama murayiro waMwari ndiwo unokuchengetedza pamunenge muri pose ndiwo mutupo wenyu hamungaeresi vemadzinza vasina upenyu munashe chinoereswa ngachive chinhu chinokosha baba murayiro waMwari ndiwo unokuchengetedza pamunenge muri pose ndiwo mutupo wenyu hamungaeresi vemadzinza vasina upenyu munashe chinoereswa ngachive chinhu chinokosha kana mukafamba nemurayiro tamba chiedza chenyika musazokanganwa kuitira vamwe rudo munashe iyi ndiyo vimbiso yatakasiirwa naJesu oenda teererai Mwari nekuti ndivo vanokosha kana ukafamba nemurayiro tamba chiedza chenyika usazorivara kuitira vamwe rudo munashe iyi ndiyo vimbiso yatakasiirwa naJesu oenda teererai Mwari nekuti ndivo vanokosha sisi murayiro waMwari ndiwo unokuchengetedza pamunenge muri pose ndiwo mutupo wenyu hamungaeresi vemadzinza vasina upenyu munashe chinoereswa ngachive chinhu chinokosha mama murayiro waMwari ndiwo unokuchengetedza pamunenge muri pose ndiwo mutupo wenyu hamungaeresi vemadzinza vasina upenyu munashe chinoereswa ngachive chinhu chinokosha rugare neupenyu takarupiwa kare patakagamuchira Ishe Jesu saIshe muponesi takaruisa pasi pemoyo yedu kuti tiponeswe teererai Mwari nekuti ndivo vanokosha rugare neupenyu takarupiwa kare patakagamuchira Ishe Jesu saIshe muponesi takaruisa pasi pemoyo yedu kuti tiponeswe teererai Mwari nekuti ndivo vanokosha baba murayiro waMwari ndiwo unokuchengetedza pamunenge muri pose ndiwo mutupo wenyu hamungaeresi vemadzinza vasina upenyu munashe chinoereswa ngachive chinhu chinokosha sisi murayiro waMwari ndiwo unokuchengetedza pamunenge muri pose ndiwo mutupo wenyu hamungaeresi vemadzinza vasina upenyu munashe chinoereswa ngachive chinhu chinokosha. Akashaikwa munhu wakafanana naye, vakashaikwa iye pakunamata. Akashaikwa. Vakashaikwa munhu vakafanana naye, vakashaikwa iye pakunamata. Akashaikwa. Vakashaikwa munhu vakafanana naye, vakashaikwa iye pakunamata. Pinda mugadheni. Vakapinda gadheni, dai mambo, mukombe uyu ngaupfuure. Pinda mugadheni. Vakapinda gadheni, dai zvaibvira mambo, mukombe uyu ngaupfuure. Vakachema ndokuchema. Vakachema Jesu, vakachemera Mwari, vakachema iye pakunamata. Chema ndokuchema. Vakachema Jesu, vachichemera Mwari, vakachema iye pakunamata. Mbiri kuna baba. Ngatiise mbiri, ngatiise mbiri, ngatiise mbiri pakunamata. Mbiri kuna baba. Ngatiise mbiri, ngatiise mbiri, ngatiise mbiri pakunamata. Akashaikwa. Vakashaikwa munhu akafanana naye, vakashaikwa iye pakunamata. Akashaikwa. Vakashaikwa munhu vakafanana naye, vakashaikwa iye pakunamata. Imi ndimi baba verudo, ndimi. Baba verudo, baba verudo, tichingidzei. Imi ndimi. Baba verudo. Verudo. Baba verudo, baba verudo, tichingidzeiwo. Ndingagopara seiko Mwari wangu, ndiri muno musungwa, vana vangu kumusha uko vanoda kuchengetwa nemi. Ndingagopara seiko Mwari wangu, ndiri muno musungwa, vana vangu kumusha uko vanoda kuchengetwa nemi? Zorema. Baba verudo. Verudo. Baba verudo, baba verudo, tichingidzeiwo. Zorwadza. Baba verudo. Verudo. Baba verudo, baba verudo, tichingidzeiwo. Dziriko chembere dzatakasiya dzinoda kuchengetwa nesu. Kana dziri dzega baba hadzigone. Dziriko chembere dzatakasiya dzinoda kuchengetwa nesu. Kana dziri dzega baba hadzigone. Zorema. Baba verudo. Verudo. Baba verudo, baba verudo, tichingidzeiwo. Zorwadza. Baba verudo. Verudo. Baba verudo, baba verudo, tichingidzeiwo. Tafukama tanamata, tafukama tanamata. Kana ndiri ndega baba handikone. Tafukama tanamata, tafukama tanamata. Kana ndiri ndega baba handikone. Zorema. Baba verudo. Verudo. Baba verudo, baba verudo, tichingidzeiwo. Zorwadza. Baba verudo. Verudo. Baba verudo, baba verudo, tichingidzeiwo. Zorema. Baba verudo. Verudo. Baba verudo. Tarisai moyo, tarisai moyo, tarisai moyo wangu Jehova. Tarisai moyo, tarisai moyo, tarisai moyo wangu Jehova. Tarisai moyo, tarisai moyo, tarisai moyo wangu Jehova. Oh, moyo, moyo, tarisai moyo, moyo wangu, tarisai moyo, moyo, tarisai moyo wangu Jehova. Oh, moyo, moyo, tarisai moyo, moyo wangu, tarisai moyo, moyo, tarisai moyo wangu Jehova. Oh, moyo, moyo, tarisai moyo, moyo wangu, tarisai moyo, moyo, tarisai moyo wangu Jehova. Tarisai moyo, tarisai moyo, tarisai moyo, tarisai moyo wangu Jehova. Tarisai moyo, tarisai moyo, tarisai moyo, tarisai moyo wangu Jehova. Tarisai moyo, tarisai moyo, tarisai moyo wangu Jehova. Tarisai moyo, tarisai moyo, tarisai moyo wangu Jehova. Oh, moyo, moyo, tarisai moyo, moyo wangu, tarisai moyo, moyo, tarisai moyo wangu Jehova. Oh, moyo, moyo, tarisai moyo, moyo wangu, tarisai moyo, moyo, tarisai moyo wangu Jehova. Oh, moyo, moyo, tarisai moyo, moyo wangu, tarisai moyo, moyo, tarisai moyo wangu Jehova. Zadzwa neingi, zinde rega rega rive chinyoreso, vanhu vose vave vanyori, denga rose rive rekunyorera rudo rwaJehovha. Makungwa nenzizi zvinopa, denga rinozara nemavara, tisati tazvipedza. Oh, ingani une nyasha, rudo rwake harunzereke, harunzereke. Ini ndiri basa remaoko. Hakuna mumwe wandinganamate. Rudo rwake harunzereke, ini ndiri basa remaoko ake. Wandingapfugamira. Rudo rwake harunzereke, harunzereke. Ini ndiri basa remaoko ake. Dai peni yangu iri mbezo yemuvezi, nairo bepa racho riri danda rinoveza, mashoko angu aivezwa padanda irori aizovei, aizobudei. Dai peni yangu iri mbezo yemuvezi, nairo bepa racho riri danda rinoveza, mashoko angu aivezwa padanda irori aizovei, aizobudei. Tuna nyasha, rudo rwake harunzereke, ini basa remaoko ake. Rudo rwake harunzereke, ini basa remaoko. Hakuna munhu wandingapfugamira. Rudo rwake harunzereke, ini basa remaoko ake. Torai moyo wangu musuke neisu, Usuke neisupe. Pawakakomba mamubatwasanutse. Senjajere baba. Torai pfungwa dzangu mudzisuke neisu, Mudzisuke neisupe. Padzakatanga nyika muparopafadze. Vakomborere Ishe. Torai moyo wangu musunge neisu, Usuke neisupe. Pawakakomba mamubatwasanutse. Senjajere baba. Torai pfungwa dzangu mudzisuke neisu, Mudzisuke neisupe. Padzakatanga Vakatanga nyika muvaropafadze. Muvakomborere Ishe. Anunzere vakasvika pakunyadziswa, hakuna vakadana muzita renyu vakasvika pakukundikana, hakuna vakavimba nemi Mwari vangu vakasvika pakunyadziswa, hakuna vakadana muzita renyu vakasvika pakukundikana, hakuna vakavimba nemi Mwari vangu vakasvika pakunyadziswa, hakuna vakadana muzita renyu vakasvika. Samatenga torumbidza. Tinoti Ebeneza. Ebeneza. Vatisvitsa pano isusu, hakusi kugona kwedu, asi nyasha dzenyu Baba. Samatenga torumbidza. Tinoti Ebeneza. Ebeneza. Vatisvitsa pano isusu, hakusi kugona kwedu, asi nyasha dzenyu Baba. Samatenga torumbidza. Tinoti Ebeneza. Ebeneza. Vatisvitsa pano isusu, hakusi kugona kwedu, asi nyasha dzenyu. Munotigadzirira tafura isu pevavengi vedu, Hamusiye tiri toga, munoramba muinesu. Munotigadzirira tafura isu pamberi pevavengi vedu. Hamusiye tiri toga, munoramba muinesu. Munotigadzirira tafura isu pamberi pevavengi vedu. Hamusiye tiri toga, munoramba muinesu. Tinoda Baba. Tinoda Baba. Tinoda kuvimba. Kuvimba naJesu. Tinoda Baba. Tinoda Baba. Tinoda kuvimba. Kuvimba naJesu. Nekuti ndiye oga vakarurama vakavimbika, nekuti ndiye oga vakarurama vakavimbika. Aiva Ishe, aiva iva Baba, Ebeneza, aiva iva Ishe. Akasimudza tsvimbo. Vakasimudza svimbo ikachinja nyoka kanitora vanhu vako uende. Ndati akasimudza tsvimbo mhani. Akasimudza tsvimbo ikachinja nyoka kanitora vanhu vako uende. Osisi, tora vanhu vako uende. Tora vanhu vako uende, uende, tora vanhu vako. Osisi, tora vanhu vako, ndabvuma. Tora vanhu vako uende, uende, tora vanhu vako. Ndati tora vanhu vako uende. Tora vanhu vako uende, uende, tora vanhu vako. Osisi, tora vanhu vako, ndabvuma. Tora vanhu vako uende, uende. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV.